mulendo. Anzi tambanudza makumbo yenyama. Karema asinuka shingi. Banje mzukuru. Anzi wakadi muzukuru. Ndipo makadi yenyama sepo. Binosara. Bene mulitani. Anzi kungurisei. Tiripo. Zvakanaka. Tamwana nyumbwera weka yo. Anzi nekuda kwei muchuya mega. Sekuru kutambudzika. Ndafamba ndatambura ndaneta. Svika ndatozongoone vamwe nekuzvawo mukati medziredio dzatinge tichizwa nekusanganidzwa namwe vandirondedzerawo nekuti ndingafambe sei kusvika pano ndashupika nemurume. Ndanzwa nenhamo murume akatiza pamba ane 6 years. Ndosaka ndiri pano sekuru. Pakatava wadapita katenga unao ngazi yo. Akatora mwe mukadzi ari kugara nehuni kana vari andipiwe sekuru ndakana senti. Siku dzesenedzi iwepo ulibe kukwatirwamo kuna mlango mama. Mazuva yese usvika upedze makore esanza unombobva warorwa nemurume. Handisati zviri kutonditambudza kutiza kwakaita akasiya bhegi rake riri mumba izvi zvitara kwandikuita. Kuti ndizoita ari kupa ndisive. Mazviwepo kufuna mamuna mwe. Uyo uri kuda here murume wekutadza? Murume ndikumuda sekuru. Ndine vana naye ndikumuda murume yawe kwatiri. Bwino iva nzukuru ndi zvakanaka chibva muzukuru utsananguriro nyaya yako. Kandi fotokosa nkhani yako. Nampati manga mnyama. Usasikunukize makumbo. Muzukuru. Iwepo una nkhani yakuipa yo. Iwewe une nyaya yakaipa kaiwewe. Ndaimira pana iwepo. Yakamira pauri iwewe. Mamuna inda adakutawa ndikuona mamuna adakutawa chali. Ndikuona murume akakutiza zvisho akakutiza zvechokwadi. Mazviwepo na utenda kuchitika pana iwepo pathupi pako iwepo. Asi iwewe ndikuona pane urwere uri kuitika pamiri wako iwewe. Ndizvo chaizvo sekuru. Pane zvekutoitika zvekutonedza chaizvo zvekuti ndinoita sei. Ukhala kupita ulendo wa chikazi. Uri kuita nguva yekuenda kuPeriod nguva yakareba kaiwe. Chokwadi zvekungoitika ndisingatomboziva kuti ndinozvimisawo sei ndatambudzika ipapo ndasina kuzvitaura hangu. Wakapita kumune ulipe kuliva titoona kare. Hange nyango ukapinda muno usina kutsanangura dambudziko rako rinongoonekwa. Roma ndibatsirei sekuru. Ukuona iwe? Uri kuona iwe? Kutawa kuchita mamuna ako. Ukuona kutiza kuri kuita murume wako. Akutawa zvimwezvo. Ari kutiza izvozvo. Iwe paanokufuna. Paanokuda iwewe. Ne apa anokufuna mutemo wake. Kana ipa paanokuda nemwoyo wese. Machitwamba chitatu. Asi zviri kuitika izvozvo. Muntu angakhale namukadzi munyumba achichita ulendo umwe. Anzi munhu angakwanisa kugara nemukadzi ane urwere hwakafanana newo. Ne ukhala udagona munyumba yauchandire. Kana ukarara mumba ingava imba yeuswa. Madzi yakubvumba yakukwera mvura yekunaya ichikudonhera ingatiti kuchinayo. Muchosanini manta kuika pambale. Aubvisewo here chokuvharisa kuti uvharisewo ipapo kuti pasachuche. Sekuru ndashupika kuti ndione kuti zvinofamba sei svika ndazosvikawo panapa. Kunguva ndingoendawo Kasingaperi. Nguva nenguva ndinenge ndiripo ikoko. Ndikuzviona. Ange ndiri kuzviona. Mamuna ako alibe milandu wabva? Murume wako haana mhosva. Milandu ina fiti idakulodza iwepo. Mhosva ine uroyi pane muroyi akakuroya iwewe ndiwo watopa mhosva. Disineya mbani? Disineya ndiani? Ndimboya. Anafeseri. Akafa kama. Akafa ivavo. Alibe kufeseri na utenda umwewo? Haana kufa neurwere ihwohwo. Achibuda ropa futi. Saka takatadza kuziva kuti zvinodei kana kuti zvinoita sei svika vakatosvika pakufa zveshuwa. Uyu Diana wapita pomwe munjira imwe. Diana kupinda futi munzira iyoyo. Nkhani yani impasansisi. Nyaya inonzwisa tsitsi. Udarodziwa na vantu vadafeseri kale. Wakaroyiwa nevanhu vakafa kudhara. Machini kuthandiza. Asi ini ndokubatsira. Mankhwala yakuimisa zvimwezvo yalipo mpano. Mushonga wokuti ukumisire izvozvo dambudziko iroro uripo panapa. Mankhwala yakuchemera mamuna ako nekumana pambano. Mushonga wokushedza murume wakuti adzoke kumba uripo pano. Basa mankhwala yakufuma ari kumui. Nokupa mushonga wekuputa uri kumba pakumushedza. Iwe panofuna ndikupasa mankhwala yakumama tsiku zitatu kumama. Ndoda kuti ndikupe mushonga unomwa mazuva anokwana 3 uchinwa. Kumana kwa tsiku chitatu iyo. Kupera kwezuva rechi3 racho kupedzisira rechitatu iri. Ndifuna kugona udagudibira kopo yaumba mamira. Ndoda kuti urare wakakwidibira kapu yaunonwira iyoyo.
Uikudubule machipesi. Unoivhura mangwana acho kuseni kwaedza. Udzaone tsike kuti ubwere kunoto umbwera muropa kuchokawo. Ndoda kuti uzotsvaga zuva raunozouya tione kuti ropa rako richaramba richibuda here kana kuti ramira. Mankhwala ndakupasira kuti umame. Mushonga wanenge ndakupa kuti unoiwo. Yabwerese konkuno. Ndoda kuti uzodzoka nawo. Ufuna ubwere udaima muropawo. Ndoda kuti uye ropa rakamira risabudi. Mamuna ako ambwera. Murume wako anodzoka. Kuchoka kuti uchite pompano. Kubuda kwauchaita panapa. Usiye dzina la mamuna ako pompano. Usiye zita remurume wako. Unembe papeperi. Unyore papepa. Undikire pompano. Undiisire panapa. Siku yachitatu yakumara kumama mankhwala. Zuva rechitiri rokunwa mushonga irikupesera kunwa mushonga. Ubwera na mankhwala mamuna ako umbwera nayo. Paunouya iwe uchiuya zvizodzosera mushonga wasekuru uchatouya nemurume wako panapa. Anouya panapa. Zving'ono zvimwezvo. Zvidiki-diki izvozvo. Izvo zving'ono izvo. Izvo zvidiki-diki izvozvo. Nembagopa bvamfiti zina moyo. Tingatoti pamwe zvine zvakatokura ndezvemuroye anofema kwete akafa. Napoto kulira mzukuru. Usacheme mzukuru. Napoto kulira. Usacheme mzukuru. Ndikuleya uchitenga ndikusenzeka. Ndikutaura kunge kunyepa asi wayambuka. Ambwera. Anouya mzukuru sichirega kushungurudzika. Zvimwe zviima pamwe. Zvese zvinopera zvese izvozvo. Ndikukonzera mankhwala pano. Unogadzirwa mushonga yako panapa. Ndiye mafara ndayo. Ndo mashoko aripo. Ngete basa sekunda tambudzika. Zvakanaka zvinoita muzukuru. Kana kuchikora akaswenda katori pano ndina. Aiwa zvakanaka. Ndechakiko. Unobatsirika pana chakaipa. Nekutambisa. Unobatsirika. Ndatenda ngoseko ngate basa. Eka kukonzera mankhwala. Utome kuyamama lero mankhwala. Ndoda kuti mushonga utange kunwa nhasi. Kumara kwa 3 dia uzaye fara nago. Ndoda kuti kupera kwe3 days uzouya uchifara uchitaura mashoko akanaka. Uima kurwara kuchitaro. Kurwara kwauri kuita kunopera. Mamuna ambwera pamwe. Murume adzoka pamba. Kanango mfuna tichite posta. Kana uchida kuti tiite beju. Ndikumuda murume auye pano baba wemwana yese kuru. Chabina wakala wachoka muno unofuna unembe dzina racho libwere muno. Ndoda kuti kana uchinge wabuda muno unyore zita rake usiye muno. Ndikupasa mankhwala manango yakufumara kumuyi. Ndokupa mushonga ukunoputa uri kumba. Uchimuchenera labwere pamwe. Uchimushedza kuti auye pamba. Ine chikonzambo chimuchenera. Ini ndichimugadzira kuno kachiuya. Ambwera. Ndoda kuti auye pano ndo pane basa rasekuru. Mafara njamwe. Ndo mashoko iwayo. Una dzinango? Une zvimwe zvauri kutarisira kuda. Izvozvo ndo zvandikuda zviitike izvozvo. Anotondibatsirawo iye murume iye. Reka kulira. Rega kuchema zvako, chirega kuchema. Mafara njamwe. Zvakanaka. Uimire mankhwala basa. Kumirira mushonga chete. Ewe sekuru.